So masoja have arrived in Nguruve to look for the serial killer, but kuri kutonzi vanogona kunge vafambira mahara. Serial killer uyu ari kunzi zvaari kuita zvacho hasina umwe hanzi ungati ari kuchinja kuita shumba or shiri because nhano dzacho dzaari kufamba nadzo hadzamira musha. Ari kurova ma4 meters hanzi ungati isvikiro chairo. Apa vanhu vese vaakauraya ari kusiya varepa, including that 6 months that was recorded akatowanikwa futi akarepwa, and ari kubva avaisa face down. Mafesi awo ese ari kuwanika akatarisa pasi. Timu riri kumupa chikafu ndo rimwe rikunzi rakabatwa. I don't know why people they were giving him food. Pamwe out of kutya here, I'm not so sure, but vari kunzi munhu wese akamupa chikafu akatosungwa. Mukamubata hanzi ari kutiza and hasi kunyatsonzwisisika kuti chii chiri kuitika. Pane vanhu vemushopu vakataura ivo kuti vakatombomuona auya kuzokumbira hanzi akanoka kuma4 and then angaenda kuti ada chikafu here or something like that, but vakati vabude vatarise vamubate vakamuona atomhanya atoenda, and ndo vakaona mafootprints ake. Vataura kuti mafootprints ake ari kutotyisa kutarisa, haasi tomboita senge mafootprints emunhu, hanzi ungati anotopfeka size 16. Gumbo rake harisi kunzwisisika, and also gumbo 1 riri kunzi rakapfeka bhutsu, rimwe racho harina kupfeka bhutsu. Rakapfeka bhutsu racho hanzi matoes ndo ari kungoonekwa, ndo mafootprints avakaona acho ematoes, and ari kuita kunge emhuka haasi kumboita senge mafootprints emunhu. So zvinhu zvacho ungati mushonga chaiwo wakabatwa nemunhu uyu, but pari kutonzi mushonga wacho anenge akatotora kuMozambique chaiko, ndokuri kungofungidzirwa kunzi anogona kunge hameno kwaakapiwa nen'anga yake kuMozambique. So mbuya vacho at this moment vakabatwa vari kumapurisa, mbuya vemukomana uyu, and zviri kunzi vakadzidza naye mukomana uyu vanotaura kuti akaperera grade 4 but anga ine mbiri yekumhanya chaiyo, ndo mbiri yanga inayo. So masoja ayo hameno kuti anogona kubudirira here panyaya yacho yaiti iri kuitika yekuti they are trying by all means kuti vadeploye in different areas, vadeploywa in fact in different areas kuti vakwanise kukava maareas ese. But manje nezviri kuitika izvo vanhu vari kuti dai masoja aya angoenda asina uniform vanozokwanisa here kumubata, but as it stands vari kunzi ayo vari kuita effort, vasvika nembwa dzavo vari kuita, they are trying by all means to cover maplaces akawanda. Hopefully we're going to hear good news in no time. Munhu uyu atodarika Chidhumo naMasendeke ndo zvandava kutoona, because the way he is killing people, we are sitting at 21, and even pakadai so tinogona kungonzwa kuti vakawanda than 21 vari kuzikamwa wacho. Zvikopokopo zvasvika as we speak, pari kunzi patounzwa nezvikopokopo chaizvo kuti zvikwanisewo kubatsira usiku nemasikati anaye kuti vapatrole nezvikopokopo, because kungoti vaite ivo nemotikari dzavo nechiyanzi it's not enough. Aiwa ndo zvatanga takamirira pesi apa, we wanted this, and this is a relief to most of us, because we are looking forward to see the government acting on this issue, and finally they are actually acting. Ivo vanhu vacho vaimupa chikafu futika, I think kuti vanofanira kuinvestigatwa, because haungape munhu chikafu uri kunyatsoziva kuti ari kuuraya vanhu womupa chikafu for what, handizi yangu. And he has been targeting only women, ndo target yake from now, from the beginning kusvika izvezvi patiri kutaura, he has been targeting vakadzi chete. So regai tiona kuti zvinosvika kupi, and zvaakuziya manje kuti ari kutsvagwa, hameno kuti achabatika here munhu wacho. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasora subscribe, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.